Margaret Chiwana versus mhuri kwaChipiriri. Margaret ari kuti pane munhu asina kuigwa zvakanaka mumusha. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvizvo chando zvechokwadi. Zvizvo zvanchataura ndezvechokwadi. Ndikanyeba charo sane mosha. Ndikanyeba njara sane mosha. Mwari arimbatsirawo. Mwari arimbatsirawo. Sepo kumutsana kuzezvo. Pamusoro imambo mutasa nedare rei. Pamusoro imambo mutasa nedare rei. Nyaya ndoda kutsanangura panapa ndeya yakaitika pamakuwa kufa kwakaita Liberty. Ini ndakashimira satete. Nyaya yangu yandiri kuita. Zvakaitika ndezvokuti Liberty Kwiriri akanzi akasungirira kumarondi. Last conversation yandakaita na Liberty akandifonerera ari kwamutare kwatete muripi. Ndikati ndiri kubasa kwangu saka because mwana wangu wadini washaika. Ndikati uripi kwandiri kuJeneral Hospital. Kwa saka ndoda kuti pandiri kunzi ndipise mwana wangu urwanditarisa. Saka nditete ndiri kukumbirawo kuti muye budini mundipisire mwana wangu. Ndikati saka wapapi wewe ningi ndikati saka hapana ere munhu mochari attended akupisire mwana yeye. Ningi yokazi mocha kupisa mwana mukadzi wacho akaita miscarriage munhu yachinga ine 8 months. Yanga 8 months. Ndikatomta ano mwana 8 months sekuru hadini hararamiba. Saka ndakudini ndakuya. Saka phone ndakupasero kwatete mapapi. Mukomana ati kwazi manonokera kupisa mwana. Saka ndakutosha kuti ndidi ndiri papa patanga ndikataiwa. Sekuru ndiri kuuya itai kuti ndipe mutorere munhu wepamwe kumochari kuti kana uchida $20 ndidini ndikupe. Sikanzi ati kwazi ndapira kudhara ndichikufonere kumangwanani. Saka usvika zvino izvi hamusani madini mandifonera ningi hanisa ndamubata. Ndikati all right. Ndapa watsomba akabva ati sorry henyu tete dzidzokera henyu mwana uya wazopiswa nechi nemukomana wandadinaye kurimandi. Ndikati all right. Ndikati saka wewe wapapi kwandatowa mubhazi. Ndikati kana wamubhazi chiburuka wewe nemukadzi wako mupozorora kubasa kwangu then mbozodini mbozoenda kwazi ano sisi tasiya chi umwe mwana. Yanga iri mandi. Friday yacho ndipo ndakafonerwa kunzi Liberty haasi kuonekwa. Ndikati Liberty uya ningi wasikuonekwa. Ndikati munhu mukomana akambozviita akambobata akabva kumakuwa kwambuya wacho akambopedza 3 weeks asati adini aonekwa akazoonekwa zvefuti. Saka takapedza 3 weeks vakazozi mukomana uya waonekwa. Ndikati maiwe ndikati mamona kupi kwazotamuona akadini akazisungirira kumaruku headreds. Ndakaya kubasa kwangu kabva ndauya kumba. Saka musi pakatomboti pedzi tumadreis futi sondorimi kechiningi mukomana yakazozi wadini wauya. Tasvika zvakanzi mukomana haachasvikiri kupi kumbaba. Takuda kusvikira kumakuwa straight. Saka ini ndakaenda kumakuwa. Plus chinhu chona ndiri kunyanya kutya ipo papo ndototi maiwe dai ndakaziwa ndisina kutombovira ndaburitsa mukomana wekujeri. Saka now ndakutopinda maproblems. Liberty wabva azisungirira ndikati ndichona ndipopotera wanda sekuru kuti mwana uyo abva azisungirira. Saka ndakaitei. Saka ndakangomira kwangu kuside kwangu ndega kupamakuwa paya. Saka mutumbi wasvika bhokisi rakaiswa kabva kanzi tauya nemunhu zvanzi endai henyu naye kumba semapurisa zvanzi burial order kwazitakura henyu munhu uyezve bhokisi iri dhokota vataura kuti musavhure rine mushonga. Chechitatu tangozi hapana munhu angoita body view. Saka ndikati saka mama wangu abva asumuka zvikati aiwa varume tikati muziva sei mukomana weku kwasi atamuziva nehembe dzake dzakadini dzakapfeka uyezve dhokota vataura kuti ichi hachidini hachibvi. Ndikati dzikanzi saka dzikanzi aiwa kuti tingoige munhu senge imbwa mangwana zvichazonetsa mumusha. Saka tiri kukumbirawo kuti ndione. Saka vaungaindika bhokisi riya refish takangosvika mama wangu ndiye akatanga kusumuka vaenda kodini kuona vakazi aiva tiri kuda vanhu 4. Saka ndakatarisa inini mai Nyakuno mai wangu namai Kuru Magikuterera. Saka ndakangoona kepi yanga kangopfekedzwa kepi kabva zvanzi ngadini bhokisi ngarichiende kumakuwa. Saka raenda kumakuwa ndakaenda kumira kuside. Ndamira kuside bhokisi rakadzikwa kwekutanga kabva raramba kechipiri kabva raramba
kechitatu vakazi tiri kukumbirawo tete waya wambotarisa waya ndibva ndoti muri kuzika vandatozi ivi tete kwasimukai ndimi mambotarisa chi munhu ndikati zvakanaka kabva ndafamba ndangoti fambei pastep mberi ndikati munhu asungirira anotariswa here zvikanzi ndikati ko handiti mati dhokota ati ndakaisa mushonga ko ndikazoinhera poison zvinozodini ndinozodini zvikanzi aiwa hapana chamuri kunoita muda kungowitinesa mukadzi wenyu ari kuisa chikaranga pamakuwa vanamira futi ndikati wakomana chikaranga chinoitwa pamakuwa maripacations anozouya ndoita chikaranga chepamakuwa achinozonetsa ine mangwana vana vangu vanonongedza kuti mbuya maiyo muri murume ndakudini ndakunongedzwa kabva kwazi aiva tete muri kupedza nguva uyai ningi mudzimai wenyu atomira pabox saka ndakusvika pabox ningi mukadzi acho anga akabata maplastic ake 2 anga transparent 1 racho ranga rine zvinhu zvakaita kunga yellowish kunga mwongo nimwe pamusoro pacho soka papa ine mvura ndakafunga kuti glycerine maoko ake sanga akatonyorwa nekapendi kebrown kakakatrimwa nenhu ndikati saka ndandinototi inini nyaya dzakadai so zvinozolesa ndatakabvunza kuti chiichi chirimo ichi musati maisa muguva saka nditi ndoda kusvika papa ndakatotanga kutaura ndikati ribhati uri mhwa yamunhu dai kuri kuti ndakaziva kuti uda kukomita suicide sina mbokubvisira mari yangu kujeri ndakaenda kubhadharira mari dzangu dzekujeri nawo wakomita futi suicide uri mhwa yamunhu sori hako dai wanga wakafa zvakanaka ndikada ndisina kutobvunza mibvunzo yese ndaibvunza just because wadini wasungirira saka coffin rakaita senge zifu radini mavharemera chi pacoffin rakabva rasega rava kuendi kepi yanga iri kumusoro kabva svika bvayarowa mukadzi wacho kumeso bvayadzoka futi mui ndikaona kuti pendiroti ndikabva ndapiwa nebhokisi rabva ndabata maoko angu ese mubox tikati maiwe wakutonditsirira kuti ndifewo inini ndautoita kenze mushonga waiswa umwe handizivi kuti ndeweni ndewechii saka pandadaiso pakangoyaka mhepo kadikilikiso brangeti yabva rafuka papangori nekubva apa kusvika apa nekagodo kamu kacho kubva apa kusvika muengo chacho yakasochekwa iyi nhingi asi anga akapfeka sheti yanga akangowaridzwa pamusoro pebox maoko make umamine magroves aya andoshandiswa mumatoilets aya ndo anga akabata nhingi pane pandisina kuzwa mati apo kofi apo makanzi tete muya kofi ndirakaita rawandirwa nemavhu ndokubva ratiuta harina kutiuta rakakuchovha kuya kwendiri rakachovha kuya kwamuri vandapiwa rachovha kuya kwamuri handizo kepi yanga yakapfekwa nemufi ndokubva yabva mukofini ndobva yauya kubva yasumuka kubva yaruwa mukadzi kufesi ndobva yadzoka futi mukofini imi pamamuda kunotarisa vamapiwa nekofini iya vamabatira mukati mekofini ndabatira munhu mukofini mhepo yakabva yangoti pfuribva mirai ndipo ndakuzwa kuti nyase kunzwa tifambirane mabata mukati mekofini pamakati ndakufa neniwo ndakufa mhepo bva yati bvururu mhepo pandakabata mukofini ka mhepo yakangobva yangoti bvururu yakabva yati bvururu bvayabvisufukura chinhingi papangosara zvinhu situ vamachiona kuti hamuna munhu bau mungori nekapati aka neaka kabhonzo kusvika apa kamukumbo chete ukuchimwe kese hakuna mamusina chinhu aka mumaoko mungori nemagolvisi anoshandiswa anga akapfekedzwa pasheti alright ko musoro papasina futi musoro kepi yanga yakangogadzikwa handiti saka zvadaro zviya ningi ndakabva ndatakakuridza mheri vanhu vaya ningi mukofini hamuna chi hamuna munhu ava havana kutombo ningi havana kuteerera wakabva ngoti suduruka saka ndakangofunga kuti ndikaramba ndiri kunetsana nevanhu pakofini vozonzi mbuya ava vanga wakudini wakuita noise pai pamakuwa ndikadonhera muguva ngozoona mbuya muroyi anga kuda kudini saka ndakabva ndasiya vavhaika munhu akanga akandivhurira ningi wakavhura box papa ina sabhuku great security justin akanga aripo ndio wanga wakabatirana box wavhara chi box
kavharadi bvarapinda mukati. Tasvika kumba takasvika dho ningi vanhu vakuita zvirango zvavo, takasvika zvikanzi apa paka dho ranga rakawerodha kwasaka dho izo rawerodha ndikatudzwa kwazi tiri kuitira zvirango zviri panze. Dho rakawerodha mumba mamurudini mamuri kudini kabva taitira zvirango ziya panze. Saka takuenda tapamengwe kwamasamvu takabva tadaidzwa kabva tapiwa zvinhu 7 grocery kwazi hatichagoni kubika ipi kumba kwedu. Saka tambira ini ndakaramba muroro wangu ndiye akadini wakatambira ipo papo watanga kunamatira mama wangu. Wapedza kunamatira mama wangu wakomana wakauya kuti pagrocery vataenda kumba mangwana makuseni tichimuka nguva yangu kutaswa kumudzimia sekuru Masero wakabva auya kobva ata muzukuru tauya kanzi tira kuenda kuisa hembe tira kuenda kuisa hembe kumakuwa. Saka wakangounganidza mwe ndikati asekuru ini handigoni kudini kuenda uku. Nezuro ingoni ndakaridza mbere vanhu vese makaramba manyara ndati mubhokisi hamuna chinhu. Zvikanzi aiwa iwewe ningi handei unotaura kwakomana wariko wadini ningi uwaone titaurirane sisi wakomana watakunongedza. Ndikati saka zvinhu zvacho zvemunhu wafa makadii kungozviisa mubhokisi macho nezuro. Iwo ipapa pano ndakati andisekuru ini handichadini handichaendi. Ipapa ndanokufunga kuti dai ndakazoenda kunoiga kamwana kake nhasi ndingodai ndiri papina nasekuru. Kabva waenda kobva ndakochera rimwe guva wabva waisa kana wakachera pasaidi kana wakadini ipo pandira udini wakangoti tiri kuenda kochera rimwe. Kabva kwapera 3 months ndakasangana nasekuru edu akati muzukuru kwazi musoro wauri. Ndikati musoro mati makasangana nani ndasekuru apo. Sekuru wapi? Sekuru waripi sekuru? Sumukai sekuru. Sekuru ari? Sekuru edu. Sekuru Edward. Saka makasangana sekuru Edward. Sekuru Edward aibva ati chii? Abva anditi wana muzukuru wona musoro uyu pafoni. Ndikati maona kupi. Mirai hazi musoro wadini? Wauya. Musoro wauya? Ndikati wauya. Musoro wauya wakauya nani? Ndikati wakangondiratidza pafoni. Saka munhu wacho ataura kuti ndikati ndiwo tatumidzirwa. Anga bvudzi rake resoro muranga rimo zvese zvazviripo pafoni. Ndikati sekuru zvinhu izvi madini mazoona kupi namba yakoneti yese hapana isina isina munhu. Takandopedza mazuva mashoma musoro uya wakabva wazouya live. Wakabva wazouya kwazi wauya nebheka. Mira. Itai you slow mbuya don't worry nguva tinayo. All right. Tikatadza kupedza nhasi mangwana there is always tomorrow. All right. Matimi uyu mwana akakutakidzai musoro pafoni kuti musoro uya wauya. Handizvo? Ndatumirwa wona izvi. Ndatumirwa papikicha kuti musoro waonekwa. After 3 days pakapera 1 week kuti chii papera 1 week ndipo pakazouya maikuru machipo kwazi musoro uya wauya maikuru machipo zvikazi musoro uya wazouya live kwazi wauya nei musoro kwazi wauya nemotika yakaita senge bheka mota yaani ndikati alright patakauya yaani iyo wacho wakangoti kwazi uyai musoro wauya nemotika yakaita senge bheka. Ndikati musoro uyu ningi kwazi musoro uyu uri fresh. Ndikati muzouya uri fresh kubva mufiriji mani. Handiti takutanga kunesana nani namaikuru ava. Ndikati wakasirwa vayo wakazita kuenda kodini koiga vazochera futi rimwe guva pechi 3 wabva waiga musoro uyu. Katambira musoro wacho handiziba inini handira kudini kuenda. Saka ndida vanhu vazokufunga kuti saka ndikaramba ndakangonyarara nyaya iyi mangwana zvinozoswera zvakadini zvakundinetsa. Alright. Bambo. Ndima akatumira tete pikicha yemusoro. Iwawa manyepo. gara yenyu pasi. Ngati inini maitikira akaitika matindimi Edward. Edward Gwiriri. Akashayika muzukuru mwana uyanzadzi yababa wangu. Kwatira kuzwa edu. Tinouzwa pekuti apa ndimi here makatumira pikicha. Handinazo ndakambomutumira nekuti mazuva achona ndisina nefoni. Aiwa, hauna zvawakamutumira. Right. Asi nyaya yekuti musoro wakazouya zvishuwa here musoro? Musoro wakauya. Musoro wakauya. Chiri important zvefoni hazvina basa. Asi pekuti musoro wakauya ndo pane nyaya. Akauya nemusoro ndiani? Akauya nemusoro
ngati muzukuru muzukuru ari gwiri ani tichaona gwiri uripi tichaona gwiri apo baba ari kubasa aiwa komunosiya munhu akaine musoro sei mouya musina izvomunoziya Nenyaya manje. Imurude bana. Muna ne musoro. Alright, saka musoro wauya vamadii musoro wauya akachengetwa how because ka hamungaiti guwa remakumbo guwa rehembe guwa remusoro guwa rakacherwa ndiri mwechete Sabu wangari vanoti zvinhu zvataite zvitaisuma aiwa but kanyaya iyi yanga yakura kudarika sabhuku sabhuku apa akaita udyire anditi because nyaya iyi one you cannot accept musoro yemunhu wangouya uri musoro usina body Harare musoro uri one then mosvika iwe sabhuku woita witness yechinhu chakadai wakararamba hapana police involvement nyaya yakaitika apo pamunhu yakatoita police case kuti isusu kuti tizobve kumusha kuenda kwaakafira takasvika takazotomudaidzwa isusu atwa kumusha my issue ndeyekuti musoro waisatakurwa bauyu pasina mapurisa anga aripo nokuti nyaya yese yemukuitwa kwayo yanga itori nemapurisa paheadline aiwa mapurisa paakauya akati nyaya yagura musoro yaseparata musoro bva pamuviri wemunhu chii musoro uzongori fresh wanga usiri fresh aiwa whether fresh or what inini my point ndeyekuti chakaseparata musoro kubva pamuviri wemunhu chii because mapurisa aifanira kunge akati paakauya nemusoro akakuexplainerai semhuri munhu uyu paakawiga chakamboti mumbowigai muchiisa kepi chii akaisa kepi ndiani angada kuhaidhei because ini kuziva kwandoita mutemoka nyaya kana yakakaendeswa mapurisa kuti munhu ana kufanira chi foul chi play was chi suspected anditi it means kuti mapurisa ndiwo angato in charge yenyaya anditi saka munhu paakanzi ana musoro aifanira kugara mumochari kusvika musoro wadi wauya andizvo musoro wauya koizvozvi musoro wadini wauya postmortem ngaiite sei ngaiitwe poita ripoti yepostmortem kuti postmortem yakaona chakauraya munhu chii ko musoro unozoya yega separate uko mozimi mberi yoita normal how ndiwo patota mapurisa akauya akakambana musoro uchibva kupi zvakaitika ndezvekuti maposition yanga ichinzi yakaonekwa izwai bambo ko akamboisa mukofini risina musoro muguwa akamboisa bhodhi risina musoro mukofini ndiani asingasheyi newamwe ndiani kuvhura kuti mwiri wemunhu tsve akureza kuti hamuna musoro kokuisa kepi kuzi hamene vanongofunga kuti kepi hamuna kuona zvezvo zvasakuda kuti kepi yakungodonha yakudai kwakuda kuvhura kapachena kuti vanhu vaone kuti handina chirobai bokisi mamusina kana kepi bo kana maglovisi anotaurwa anga asina asaka chachimbokisi chii mamaka mutsika papakavhara orit izwa shamani paifanira kunga paine musoro apa papakavharwa nei mamine fuku saka fuko ndosaka makapiwa instruction yechitsotsi yekuzi dokta ati musavhure taisa mushonga ko munhu hazvisungiri anongozi musavhure taisa mushonga pakudii iye hazvisungiri haisi covid kai haisi covid haisi korera asi munhu mopiwa instruction yekuzi ngaasavhurwe meaning kuti chitsotsi chachina kutangira apa chitsotsi chakatotangira kuna dokta akapa instruction yekuti musavhure achibaya mainjections aya embalming ani munanga mabhonzo ari kuti takavhura saka zvakavhura wakaona nyoyo akatakurirei asina kukwana nyaya yange iri mumaoko memapurisa mapurisa acho mapurisa acho ndoanani mapurisa acho ndoanani mapurisa aende kupi ndeyekuharare kana ndeyekwaruda ndeyekuheadlands yeah because I think this docket should be reopened tinoti rivhurwe docket we want to know kuti chii chakamboitika chaicho
woza hakuna mpurisano akamba na body sina musoro kubva ku headlands wozouya nawo futi musoro wega uri separate apa mapa instruction kuti musavhure akuvhurwa pakavhurwa changani aiwa kabatiri vanhu vese vanga kwete zveginya no alright ita izwei alright tete nyaya yenyu yemachwinga ndeyekuti chiini yevarume ava nini nyaya yangu yandawinga panapa ndine hope dziri kundiredza ndikangorara chete so ndiri kurota mufi uyu achitaura kuti tete muri kundiona here pana mai wangu ndiye akavhurisa bhokisi akafa sekuru Masera akataura kuti munhu wamawiga handisirini akafa kabva kwauya maikuru Machipo akamira samai wemvuri pamusoro akafa saka ndima saka vasara ndini saka maakusha ufa saka ndakusha kufa mambo vamakona ndamira pano and kumba kwangu inini kubva musi ndakauya kunoku inini mambo ndakakuonerekwawo saka ava vakunditi ndakuteererwa nevanhu kumba mumba pane musi wandakarara mumba so ndakamuka ningi padro pakutovhura kwazivarara wamuka papene murume wani pawindo wani panhingi kava namhanya mukomana handina kubuda mumba ndakangomuka iwe mukomana yakatoti tete mukai ndimi Masara makuurawa nemaganda mauzi mudini mauda kudestroy evidence tete mukai saka kabva ndamuka futi vandarona mai vangu nemumwe mbuya Muchembere nemukomana yeyu mai vangu nemukomana vataura kuti takatsipikwa hatikwanisi kudini kusumuka kasi mukomana vati ndikatsaka ndidini svikadzi kuti uyu hausiri kuChipinge uriko kuMozambique uripo enda unoudza mambo ndikati kuenda kumambo kwazi kana maenda kotaura ndikati muti wacho upi ndikati saka muti womuti wakakakusungai kamuti kakadakati kwazi muti uyu kana uchibuda muvhu unotsipika kana wakura unotsipinura uyu mumwe wacho unotsipinura mumwe wacho uyu unotsipinura mumwe wacho wechi4 unotsipinura wechitatu ndikati inini mataura yanyu stairi handirizi mbuya mama wangu anoti iwe teerera zvitaura gogo avo ratidzwa muti uyu ndo muti uyu uri kudini wakatitsika kana kuti sumuka hatikwazi mama wangu unongoramba akangodai so achichema mukomana anongoti asumuka kwazi tete handigwanisi kusumuka saka muti muchikuziva ndinoziva munoziva ndinoziva vanhu vese vanotoda kuombonorwa ndimi n'anga yevanhu vese handisikanganga pamwe wopedza ndikuenda vaongedze kunyepa bambo kana makatotaurirwa mushonga yekuombonora zvakatsipikwa ndimi mauya kosevha nyika mauya kosevha nyika vanhu vese vari apa vane hama dzakafa vari kuchadzosumuka sei dzakatsipikwa aiwa mambo ini ndinokuratidza inotoita plantation yemuti iwowo atouya saka kana wopedza muti uziva tikuda kutoona ndikutouda tikuda kutoziva tibatsire vamwe vese ndokuratidzai alright anyway achazvitwenda ani asi mama wangu akafa maje tikuti mai imi nyaya yenyu yamuri kuda imi muri kuda nyaya ipi kune ava vakomana ndinoda kuti ava vana sekuru ini ndichene zita rangu nekuti marimwe zuro wakatuma munhu ili achigara kumba mandogara kumba kwemunin'ina wangu mai wake mukudai kwagwiri wakatuma munhu kuti kwazi uya kuno kuti taurirana ndikati aiwa ndouya kuno kukotaurirana chii hatigoni kutaurirana ko mukandirowa ndiriko anoita witness yangu ndiani ndikabva ndafonera clerk of court kwazi endai munonzwa ndikati clerk of court ina ndiro iyi chakaroiwa nenyadzi handiendi kabva kwauya last musa 20 ndakauya futi panapa ndiri kuti ndiri kuya kunyaya iyi yandati vana sekuru ndakazoshamisika murooro wangu wakunditi kwazi iwe wakanditi ndiri murori ndakuti ndatoti nyaya iyi yatochinja patova nemumwe munhu wakumirira saka ndakutonoti uyu wakunditi ndakataura naye handinombobvira tataura naye ndakauya musa wa30 musa wa 27 December ndakarwa ndikamwana kakadai sezvo saka ndiri kuramba ndiri kurongerwa kuti nyanya so ndakambofunga ndikarowe ndikati alright itaizwa imi muda kubatsirwa ndoda kubatsirwa kuti nyaya iyi vanhu vese ava vari kumuka utadza kumuka ndokuratidzai uda kuti vanhu vamuke ava wazvitaurire wega nekutsipikwa kwakaita nekufa kwakaita because nyaya yedu hombe ndekufa kwechii mukomana aramba ari kuuyawo ndiye ada kubatsira dzinza rese kuti vanhu vese vasumuka vanhu vagadziwe zvakanaka
ende for sure kupera munopera. Zapera iyo Asi ndoto. mimi ndimi chi living evidence. Ndimi masana basi. Ndinda sala bazi ndakazviona pama. Saka izvo munoita manje warumwesa warapa waripo. Ndio anasagwirira wacho. Ndio anagwirira. Wazukuru wangu ndakuwapa instruction wazukuru zvekuita. Wanagwirira wazukuru wangu. Imhuri yangu yamanunure. Hapana zvaona uninyepera zvaona unitaura ndiri sekuru ndini ndauya. Ndakuti wazukuru mirai chiremba auya apa. Mumagadzirirwa twenyu mamataurirwa zvamunofana kuita kuti nyaya dzipere. Mugadzirise nyaya yemukomana yemusoro haiperi pamushomo. Muchazwa kuti pano muchauya futi musoro uri separate. Because zvane maedzerera. Ndizvo here bambo. Zvane maedzerera itai kuti zvinhu zvinyaya iite sei ipere. Uyu musikana nyaya yake uyu iri pekuzi iwe ndiwe wakaona, ndiwe wakationa, ndiwe unoziva. Saka taura. Saka asakataura uyu muchinaye zvinokunetsa iwe. Musamake. Musasiyana nekumakana kana kuti zvautaura zvina basa. But inini ndangoti handichabvunzi mese nenyaya yekuti uyu atobvuma kuti zveshuwa musoro wakadini wakauya tikadai. So it means nyaya iri chii? Makuwa mangani? Matatu. Akuzi makuwa mangani? Sabhuku uripi izvo? Sabhuku ndiyo akabva afa. Ndandiro paakatofa ndakatorwa. Gwirire kubva ufama manje. Saka awarume vari apa ndikuti musoro wakaenda kuiga musoro vari papi ndiana. Mamuripo sumukai baba. Musoro makaisa papi. Pamusoro changami. Yes. Nyayutaura neuyu ndiye kutonyeya pachachezvo. Zita renyu muko. Gibson Gwiriri. Nyaya yakaitika apa ndiye kuti bhodhi hongu yakauya isina kukwana. Kuti atadaidzwa ikoko yemutore bhodhi yange ane nguva yareba ane ma6 months kuma 8 months. Izwai pambo. Achadzwe kumashure ba. Zvekuti bhodhi yakaita 8 months iri mumochari hazvibvisi musoro pabhodhi. Nyaya yedu yekuti musoro wakazouya wega sei bhodhi yauya. Saka imi mukatanga kutaura kuti kunyepa ndakutoda kutanga kususpecta isa. Vanhu vakadai hati vadi mudare. Neeji yenyu nemwana wekutaura kwaita mukomana wayo. Mwana yamudikisere kumwana wenyu. Asangosumuka wabva ataura chokwadi chakaitika. Imi mautanga kusumuka mauta zvese zvataura manyepo kunyepa maakuti ima. Zvekuti kune makuwa matatu akacherwa. Ndosa ndabvunza. Kana mati makuwa matatu hakuna izwai bambo. Kana mati makuwa matatu hapana. Ndosaka ndabvunza kuti pamakatora musoro makuwa makaenda kumakuwa handiti makauwiga sei musoro. Musoro wacho. Bhodhi box rakatoida kudaika tenda tikagomba. And then apazo ya musoro takatika kuti pamusoro pachipo pa. Makera ni box. Aiwa ndipo ndio box iri. Amuna kuisa box. Papa nika box yani. Ngati mabox mangani mai. Izvo ndikuti kutaura ke. Ko kana munhu kanari 1 kana mafungwa muda kuisa box handi munoisa box chi ripo ende zvamaifana kuita mai mune mhosva illegal exhumation. Mune mhosva hamubvumidzwi kuti pawigwa munhu guwa muribvise without the consent yamambo, without the consent yaDA, without the consent yepolice. Munofana kama mune tsamba kubva kwamambo, tsamba yepolice, tsamba yehealth. Musiwe makazvita wanhu wese iwawo waifana kunge waripo. There has to be a reason why mafunga kuti muda kuexhuma chi munhu. Andizvo asi makazviita imimi nekungwara asi huri udofo. Mune mhosva yekuvhura makuwa zvisiri pamutemo. Anovhura guwa chete zvisingabvumiwi muroi. Handisati ndamuudza wamutasa kuti guwa 1 rinoita mabhokisi matatu emunhu 1. Kuti ko hembe makazviga kupi? Chamakatanga kuita after mawiga board mangwana acho makaenda kana sabhuku mukanowiga hembe. Hembe makadii? Pakangodzikiswa
box rekutanga ri ndio pakapaiswa hembe zacho pamusoro mebox ipo muguwa imomo ko pamakazodzoka nasabhuku mangwana mamukocherei akuna munhu akadzoka amene kuti iwo akazodzoka alright it's okay alright pamwe mimi ndima musibo saka mudefend zvamusikazivi asi kabox mataura kuti makaisa rimwe box pamusoro perimwe box takandochera musoro kwacho mombe yangu mombe Very good mambo. mombe wazukuru Very good sekuru. hakuna zvakadaro hakuna zvakadaro kuita guwa rimwe chete rinoita mabhokisi emunhu mumwe chete mairi matatu akasiyana zvakamboitika kuti mune mhosva yekutanga yandataura illegal exhumation izvo zvakamaona vanhu vangori kuya panapa foni dziri pana pane pamaparava pakaoneka izvi marimwe zuro kuswera marimwe zuro maskeleton e111 makomrades akaurawo pamaparava muri kuzwa ndiro asi hawana kobata ba timu renini reexhumation hawatobati basati wasvika panapa kukumbira chi mvumo ekotora mabhonzo ari mubako ari pachena ari padayo ari pachena hawatombobati basati wasvika panapa asi mabhonzo ari pai pachena asi mikokotora mapadza nemapiki nefoshoro kutochera kutonga muti akauchera futi guwa hazviiti asi wakati musoro wangu uripi hatuzaba ikokoko aiwa hamutauri imi mungangoaccepta musoro ere muzotonga uri Pana ruziwa. uyashakumea tunari kuziva mama ndikubvunza according to your knowledge makatora nyaya kuti pane makaona part of the leg anditi nemoko anditi pachipazoya musoro late anditi samini kuti use kuti nanhasi body haisati yatokwana Haisati yakwana andopana togoda mukati because muti pane musoro nepart of the shin of moko nepart of the leg ndizvo samini kuti use kuti body nanhasi haisati yakwana plus nyanya kundiunza panapa takazoya panapa musi wa2 waitaura kuti mai wangu muroi wachivharidzira dhisini no aiwa iwe imwe taura zvaunoziva shamwari musoro wanga uripi pamusoro ichangamira musoro wanga unoitwa Phineas Gwiriri patakaenda unotora mwana uyu anga atorwa nemapurisa aunzwa kwaRusapi kumochari saka isusu takazoenda mwana anga akaroora kuheadlands kwamadzikatire ndokwaaigara nemudzimai wake vachirima fodya vari ikoko saka tanzwa kuti mwana waonekwa haana kukwana takanotirega timboendawo kwakanzi kwakatsakatikira mwana tinotsvagawo ndokubva taendawo tonobatsirana nevamwe ikoko kudini kutsvaga zveshuwa takatsvaga takasvika painzi ndo pakatsakatikira mwana paine rhodzi ranga riri mumuti mudenga pachiratidza sekuti munhu akaputika asi ari pai mudenga saka takada kuedza kutarisisa mumasaidhi tichitsvaga kuti pamwe tinoona chii umwe umbo kana amwe mabhonzo takashayiwa hatina chatakaona takaswerera chitsvaga ndokubva tabva patauya kumba tasvika kumba ndipo takachengeta zvazviripo izvi tagara takambotanga kugara kwemwedzi tanzwa kuti mwana waonekwa tisati taenda kunotora batikati maybe pachionekwa zvimwe zvinhu nekuti anga anzi aonekwa asi haana kudini haana kukwana ndipo takazonotora mwana touchengeta tapedza kuchengeta mwana takagara mwedzi ndipo takazodza foni yako uya zvikanzi musoro waonekwa wanga uri pai zvikanzi waonekwa nevanhu wanga wari ikoko wachitsvaga chiuni ndo manzura yatakaita sekuti kuuya kwawo wakauya neumwe muzukuru wedu arikuita chipurisa headlands ndakukanganwa kudhuze nekumarondera ndiye akanga akauya nemusoro iwowo asi zviri kutaura zvekepsi kuti kepsi yakabuda mugomba mamusina kepsi kepsi andinena ndiri kuda pekuti muzukuru iyeyo kuti aburitse musoro uyu kubva pawakabva documentation yekuzomupa authority yekumuvha nemusoro kubva kuheadlands kusvika kuno kwamutasa iripi andofuka ndiye angakwanisa kuti aiwa haakwanisi ndimi maifanira kunga makamubvunza
Why are you not suspecting kuti muzukuru ane chekuita nemusoro iwe? Chiri kuti musamususpecte muzukuru chii? Akati pai kana musina kugutsikana pamunondifoni. Aiwa kufonera. Iye. Tomufonera kuti anzi kuti munyatso. Akambo alright. Akaziva kuti muzukuru yehama yemufindia. Kukembi ikoko. Kana kumochari. Kana kuziva kuti musoro ndiye hama uyu ndiani? Mudzimai wake angari. Ndiye wakaidentify zvese. Kunyangwe pakaonekwa mabhonzo kuti azoidentify. Musoro kana usina nyama. Musoro kana usina nyama. Kana bhonzo risina nyama. Rinoitwa DNA test. Kuti uzive kuti ngerani. Kana risiso ringa rina nyama chete. Rakutoda DNA kuti tozikana kuti nderani. DNA yakaitwa here. I think we need to revisit this issue. Ne Midlands. Kon nhasi kazi musoro wemakatora ndiwo. Mudzimai wake naye ndio wakauziva kuti ndio musoro. Wakauziva ndio wakati. Mudzimai wacho uripi? Ari iko kuKwarisana. Saka imunosia anengamona masiya mutakuri wemusoro hapo. Munhu wekuno identify musoro hapo. Mutakuri wemusoro takamufonera tikati shamwari hoya kuno kune nyaya yakati yakamira yakadai. Ndokubva ati inini ndichangobva kuchinjwa pa station yandiri inyowani kuti nditange kukumbira futi. Azvidi shamwari kana asikakwanisi kukumbira isu tinomukumbirira izvi. Dai angaruza daidzwa nhasi kuhigh court anga asikaendi. Saka kushora kuti dare repasi pekuti handina basa ndizvo ndokaiti ndozvaita. Inini nditofunga kuti semupurisa munhu anofanira kurespekta chii mutemo. Ndo basa rake rekuprotecta chii mitemo yainogadzirwa. Saka na iye akutotanga kutovhioleta mutemo wacho. Then ndane dambudziko. Pane mukomana mupurisa wataura ndiye akataura kuti ndauya nezvinhu ichi kwazi nadhokota achibvida isi. Handiti zvinhu zvese zvakaringana. Saka pandakazoridza mherezo kanzi aiwa mai ava vakangwarisa. Wane buka zvinhu zvese zvinhu zvirimo. Ndikati ichi achibviba ichi. Kana ini ndakaita human anatomy. Chinokoramba chiri paisi. Achibviba. Musamucharisire pasi. Makaita chidzidzo chaibuya. Akaita human anatomy. Akaita human anatomy. Murunzwa. Ndikati azviti. Ndosati kana masika padare panapo. Musadherere vanhu vari front kwavo. Kabva ataura iye mupurisa yeyu akataura kuti DNA inotora 2 years kuti itwe. Ndikati saka kutaura kuti DNA inotora 2 years. That means iwe munhu akabara mwana wake anotora munhu anochengeta mwana wake for 2 years here asati azikanwa kuti baba wake ndiani. Zvikanzi ndozvandadini ndataurirwa. Ndikati alright. Saka iwe mupurisa wauya nemunhu usina nhingi burial order. Mutemo wakatanga kuchinjira iwewe here mupurisa kuti unouya nemunhu asina burial order panhingi pamakuwa. Zvikanzi sisters isisu semapurisa. Ndikati alright. Ko mimi pamaenda iwewe nhingi izoenda kotora munhu pawatorera. Ndikati pane inozi forensic iya. Handiti saka iwewe uri pathologist here wakazosvika kotora chi munhu here. Saka inini chakazonyanya kundinetsa mambo. Chandiri kutya zvino izvezvo. Sekuru wako aitaura kuti kwazi munhu musoro wamunhingi munhu wakafonerwa nefoni yeEconet. Zvanzi munhu amuri kuiga asiri. Ndikati kowana sekuru mangwana akamukaitaura kuti ndiri kumalavi. Isisi inini ndamirira satete. Ndinoda kuenda koigwa kumba kwangu. Anoenda ndiani? Zikanzi hatizizi. Mari mwezuro wakatotuma munhu. Kwanzi uya kuri ndikati no inini handigoni kudini. Kuuya because dai mitaura zvinhu zvechokwadi. Mungada makamirira pamuzukuru wenyu amakawiga asina musoro. Saka no inini handiwiva ndakaramba zvecho ndakawafonera. Wabva nditienda ndikati inini handiendi ba. Handii chakaroiwa nenyadzi ba. No, it's okay. Saka nyaya ichi yakudaka.
mutori nedambudziko mumusha wanagwiriri. Saka dambudziko ramuinaro roda kudii? Roda kugadziriswa because mungangozvitora zviri simple. But this is not a simple case. It's very unusual. Kuti munhu anoigwa kairi katatu mapatsi nanhasi makawiga kechipiri handiti asi mabody parts ake atonzi asati akwana. Meaning kuti pacha yakufutika mukabhokisi. Ngoisa futika mukabhokisi. Ichi chinhu chakuda kuti batsirwai kuti zvinhu zvenyu zvibude pai. Zvibude pachena. Batsirwai kuti zvinhu zvenyu zvibude pachi. There is a lot of cloud. Panyaya yekuitika kwezvinhu zvenyu. There is no paperwork. Unomborakidza kuti chinhu chakabva pa chikaenda chikanzi zvakati. Handizvo. Kungotaura vanhu varingotaura but there is no paperwork. Hapana paper trail baba. Zvangazi angane mukadzi. Angane mukadzi nemwana wari. Wechituwo wacho ndiye wakafa. Saka pasina burial order. Wakazi tazise mapurisa. Enda yenyu. Wanaondora mabhebhera. Handizozivi. Maiga munhu pasina death. No burial order. No death certificate. Saka it's okay. Right. Burial order. Asi yakaenda naye mukomana achida unotoresa iye mupurisa muningina wemufu achida unotoresa mwana bhethi yanga asina bhethi. Uyu mupurisa uyu relationship yake nemufi yakamira sei? Mukoma nemuningina kusiyana kwaana mai. Mukoma nemuningina kusiyana nemamai. Meaning kuti mupurisa anokwanisa kutogara nhaka uyu. Kadzi uyu. Ausashamisike ndikubvunza ndatika nemamiriro akaita zvinhu mupurisa anokwanisa kutogara uyu munhu nhaka kaua because kumiramira kwake uku handikwega baba. Tarisai seri kwesadza kuti kunei mungandura izvozvi kwaari kugara mukadzi uheadlets uri kugara nani? Audishi ndakarorwa. Asi ndakarorwa. Asi hapana ane proof naye kuti wakarorwa yakadaro. Munhu angorwa. Ko mwana uripi? Mwana anga angori naye mudzimai wake. No guys ga. Gadzirisai mushauri vanhu vamira zvakanaka bo. Pamusoro yechangamiro. Yes. Pamusoro yewanyashumba mese. So indasimukiro. Ndauyawo semusha tsamba yakanyorwa kunzi mugwiriri wese auye. Muri zita renyu ani baba? Ndinoitwawo Rafu Mogwiriri. Ndauya setsamba yanga yakanyorwa kunzi pane munhu asina kuwigwa zvakanaka ba mumusha wegwiriri. Saka ndiri pano. Ndichitaura ndakadai. Nyaya ndaizwa. Yakatsanangurwa zvakanaka. Wari kusimuka awa pahudzinza hwedu kuti izozigwirira papa naona babasi 4 sekuru wangu baba weawa poita umwe baba poita umwe 4 zvakadaro muzikuru uyo takaunganira pano ndewe umba ye 1 2 awari muzikuru watete mwana watete hanzvadzi yababa uyo awa ndio wane imba iri kudini yakaunza nechichemo ichocho kuti mwana washaikira kui ndikupi ine ndekundaka ndisipo honai ndikutaura hangu kana apa akaigwa ndandisipo kutourira mhosa ino ndekuti yapiwa mumusha wese inini wose mukomana wa mukuru pandisina kuda mukomana mukuru pandisina kuda unde ngepekuti kana uri mukomana mukuru gamuchira zvese zvakashata nezvakanaka. Very good. Ndaona kuti kasumukire kako ngekuda kuzvibvisa mukati menyaya. Handibvisi. Ende kusumuka kwako ndiko kuda kuti wana 1 2 3 hawasi wana gwiriri ba ngawapedze nyaya dzani dzawo. Ndizvo here? Mirai. Ndizvo here? Ndizvo here? Bongo. Saka munonyepere kutendera
ndo nyaya yenyu ndeyekuti muri kuti vazukuru zviite sei zvionerei handi vazukuru waning'ina saka vanozonera sei baba mukuru kwamuri mukuru kwavari muripo kai afa hasi mwana kwagwirire wenyu mese saka murozvibudisa pakudii pakavigwa muzukuru mamusipwera wanagwirira aiwa akusi kuramba asi kuda kuonesana chete ine handina kuti ndaramba unokedza dzimba kuti imba iyo ndoine munhu ane mini kuti dzimwe dzimba hadzimo wati iwewe chekupa wasumuka wati dzimba dzekwagwiriri 4 4 iyi yababa wako neyababa weuyo nedzimwe mbiri dzisipo uyu neuyo wati dzawo ngawapedze nyaya mudhara tanga munhu mukururika asatize mari zozepilira pamusoro wechangamiro wabhadhariswa hongu dare nhau iri utaurika asi musoro wenyaya information chayakakwana iri kune zvakaitikira nhau iyi nekuti wakawana information yekufa kwemunhu nekufambira kwacho zvese mudzimai wemufi naiye mupurisa utaurwa wakazviita zvese zvari kupi vari koko kwakasakatikira munhu isusu kuno takazongopiwa information yekuti munhu asi kuoneka kudaro bhodhi yazooneka zvaenda kumapurisa nekwana mochari nezvii zvese wanga undofambira vari kupi vari ikoko wafambira vari ikoko kusvikira tizopiwa information yekuti hanzi mapurisa ati chitora henyu torai bhodhi asi bhodhi haina udini haina kukwana mupurisa kwamuri ndiani muzukuru asi wazukuru wavari kuigwa mushamani mwana sekuru sei wari kuigwa mushameni iye muzukuru uyu tingangoti hana mai wake hana kuburisa baba wake ndati uyo sei ari kuigwa mushamagwiriri asi wekwagwiriri mufi wakafa uyu angamati muzukuru here mai wake haana kududza baba wemwana wemufu haana kududza atiti kubva machengeta imi marangwanda ati izvo asina kutaurwa baba wake hamuna kumuchengeta here wakachengetwa ndiani ndiani kwiri saka nhasi hamuchamudini kuti wafa aiwa anorambiwa warambiwa because munama muda kuzvitengesa ka tiri kuti information yakakwana izere kwakafira mufi ndeuko wakafambira mufi wacho wari uko isi takazongogamushira chii dambudziko kwachangamira matara nyaya yachiremba ndo nyaya irutidzwa hambotizi yachiremba hambotizi because nyaya doti nyaya igadzirwe kuti tizive kuti chii chikunetsa ende doti tizive kuti mwana akafa sei because zvamunyepera zvokuti azi akasungirwa akazvisungira rini muchazotoona kuti mwana hana kuzvisungira bo isusu information ndati mwana there is no way ba kana makaita biology wakaita biology bana kana chinzi skeleton yemunhu chinhu chisingashoti paskeleton yemunhu chii musoro nechi maribs nechi spinal cord ndiyo iri kulinga musoro nechi panoonekwa wenini yemunhu hapashayikwi spinal cord ko iyi spinal cord yakazodhitashwa nani kubva pamusoro kana akazvisunga ngakasungwa kana dai akazvisungwa anditi hapane munhu wemakambona akazvisunga makazoti akasina musoro akazvisunga unenge akasunga pai akakasunga asi tambo yanga iripo tambo yanga iripo asi musoro papasina meaning kuti musoro wakabva in the process yekuzvisungirira saka sei musina kuona padhuze ipapo wai wakazooneka nevanhu vari kupudza wari kutsvaga huni kwamajarira musoro wanga usi apa wakazooneka somewhere else wai wanga usina kuoneka panzvimbo pakaitwa sei pasini saka dambudziko iroro unopiwa
bambo musoro wenyu newa mutiro zvakafanana mukazvikangobviswa yenini nyama iyi nendebvu idzo maburi anosanana ndikaisa mwenyu newa mutiro makafanana mahobi anogona kuzongosiyana sai muri kuhistory andikandimaizere home erectors tipi home erectors andikavamweni homo sapien homo erectors homo habili handizvo rakazi rinokwesa kufamba nemakumbo fondo rakazi homo erectors ndiro family yenyu ndosaka bwizi mune musweka pasera handizvo saka koka makaunzwa musoro wegudo saka apa handizichangamire muri kuti here imimi era yakaitwa ngevari kumusha kana kuti zvakakanganisirwa no ndati vari kumusha hawana dambudziko dambudziko revanhu vari kumusha i1 rekuti vakatyora mutemo wekufukunyura makuwa pasina mvumo ndo dambudziko rekumusha asi dambudziko rekuti musoro wakauya hauna history yekuti wabva sei wanga uri papi nechi haisi yenyu ba ndiye mupurisa akauya nemusoro ende inini I want to see the documentation yakauya nemupurisa iyoyo yakamubvumidza kuti afambe nemusoro wemunhu kubva kuwetlands kuya kosvika kwagwiriri because aifanira kunge aine documentation approval authority to travel nechi nemusoro akafa ndiri pazwa changamiri ndotoda kubatanidza kuti ichi neichi kuti zviite chinhu chimwe chete kuti tiende kumberi uyo mupurisa wadota uya apa titaurire kuti inini musoro ndakafamba nawo because ndine madocuments aya ndiwo tabvunzwa kuti why were you not involving other people munyaya yakadai you cannot bring musoro wemunhu kubva kuya kuti ndauya nawo musoro kuti wangauya nemusoro wenguruwe hausi musoro wenguruwe kamusoro wemunhu akawanira papi saka kuti minzi board yenge iri kwayega musoro uri kwawega izvo zvizi up to now ikuti was board pane musoro wakauya patori nezvimwe zvisati zvatodi zvavo ndizvo because according kune uyu ari kuti ndakaona zvandakaona kuti pati ine iyi hapana pati ine iyi hapana inini zvandakangowitnesa kubva apa kusvika apa plus papakachekwa zviri even kutenderera kudai sezvo handi then kubva kwauya pana apa pane kamwe kagodo kakaita raundi kakaprotruda kubuda apapa neapapa kuguma muengo mamakachekwa saka ndakabvunza ndikati mhuka dzenyu dzinodya zvinhu zvibva zvanyatsa kuita even imhuka rudzii ipapa handinopindurwa bandakanda kutaurwa zvimwe zvinhu inyu curriculum negaitinyarari foul plays suspected saka takuti isusu ka chinokwanisa kunga chakaitika munhu pane zvakaitika ende vanhu vari kumarondera they know what happened saka isu tiri kuti isusu damumboti timboifambire futi todzitsvaga todzifambire asi imimi muri kunoku kuti nyaya yenyu inake chiendai mutsvage chii endai mutsvage chimboendai pasera mumbotaurwe kuti zvakamira sei mirirai chiremba uya muenda mutaurirwe kuti nyaya yenyu yakambomira sei azobatwa wake nezvake zvainazvo bhurukwa ngezvake asi nyaya itaida ngechi ngemusoro tizoti mwana uyu chii chiri kuitika nambuya pana vanhu vari kufaka pakuzwa vanhu vanganowafapa mai wangu akatofa izimuroi handiti takatoda kuti isusu tikate chinhu ichi ngatizwe chaizvo kuti zvakambomira sei kana achikwanisa kutaura iye munhu wacho achitaura ndakafa zvakati zvinhu zvakamira zvakati because pasina izvozvo hapana zvamuri kurarama murima muri kurarama muchii murima you never know kuti mangwana chiri mako because uyu akafa chiri kuendepi inini watomuka chipoko masikati hakuna hapana ari kuziva kuti chikabva pachiri kuratidza chiri kuendepi pamwe chakuya kumba kwenyu pamukomana mukuru kana chakuya uko kana chakuya saka gadzirisai zvinhu zvisati zvasvika kupi ikoko saka chimira henyu enda henyu apa mumirire chiremba apa anouya right mirai wazukuru wangu endai apa zukuru wangu endai mumire pasere pemunhu apo chiremba uri kuya mai next case endai apa